rino regaitiri kutaurira kuzvinoka imi maifungidzira kuti mimi musha wachamisa achitaura achipopota kuti sadhaki chakudai chakadai imi mushangoona munodhila nesadhaki chet ende sadhaka tiri nemwega inodhila nezeki nemwe aditika ndokuti imimi makazvi inagureta mega ndokuti makanzi zeka yakanza maresults asiyo madanirwo anoitwa mumbemburo nemutemo usadhaka zvimo pachibvumirano chavakaita vakanyimwa nemari yacho yekuti vanga vadzimira kuti kana mazodana mavhoti zviri pamutemo mune mari yamunopiwa imwe nawo izvezvi mari iyoyo futi inotokurwadzai because musatamba ne 5 million US andini ndoona yakawandisa makamakaudza vanhu here kuti zeki minopowa kwani 5 million kwati zvakazobuda panews makambovaudza vanhu mamakavaudza saka zvingani zvisi masikireti amakaviga nemasikire minaita muchitasi kuti zvinhu zvina basa nekuti mine da kuita zvinhu zvino zvakungofumuka ani mazvona zvakungofumuka so don't waste time ezvo muchangona ari maresults iko zvino hakuna chamunoona muchangona ari maresults ende musanyeperana kuma social media kuno kuti kunyeperana kudoko pati ground ka rakaoma ground ndori changokuratidza chete maresults achona ndo achangoratidza kuti aiwa kuti kuita zvokutamba takakutaurai kuti hakuna kwamunoenda imi mazanu pf imi ya wasting your time that's why muri kuenda kumagurupu mukunyatsa kuziva kuti ground rukupisa dei manga makatouhina zvimenemene zviri pamutemo makatobuda magurupu musina kana basa time yekutwera muchi wawata muri kumagurupu mazanu pf asi munonyatsa kuzviziva kuti apa pakaipa ende pakatoipa ende pakaipa ende apa munhu wese zvinava kuziva munhu wese wakumbara wakuziva zviri kuitika kuti chii chiri kuitika maudonyepedza zvekuti asi musingazivi tiri kuziva kuti muri kuziva zviri kuitika chii pari kupisa pasapa zvisingaiti asi kuti hazvii kusocial media manje chinongouya kwamuri imimika maresults namaimeri ende vakuru venyu hava kutaurirei kuti ndo zviri kuitika hava kutaurirei kuti ndo zviri kuitika adi munozviona saka mumwe unonyura chete mumwe unotonyura gore rino haakunyura chaiko mumwe unonyura